Madhokachere mabuja kana kati nauya kwamuri nhau dzokutanda mwedzi uno waMbudzi kaiti kupei zviri munhau dzanyasi. Takudzwa Ngadziore ari MP wobato CCC abatiwa nyasi akagovhiringidziwa nevanhu vanga vakapakata pfuti yo AK47 wamutora wakaenda komukuba wakamubaya jekiseni heno kuti rinei wachibva wamusiya asi wamutorera mbasha dzache kumusiya ari mupushu kunzvimbo yoKriston Bank kuMhanduwe. Ipapa bato roCCC ratoita kurwadziwa chaizvo, asi tiri kutenda kuti vanhu vanoferefeta wakwanisa kuona kutoti munhu anga akabata pfuti kwai mumwe wamaCIO anonzi Nicholas Kajese. Pokare aripo paipo mapurisa omuzinda wemuHarare, Harare Central Police Station, pabodzipo naAbraham Pasi. Pokare ari mumwe muCIO wari pabodzipo kwai wari pasipo anonzi Ishmael Mada, ndiye awatuma kana ndiye anowatuma basa. Zvakaita kunyangariwa chaiko, unobva watoita kuona kutoti paribe chizvino heno kuti wari kumbozviitirei pokare kuti wachahwinhei nokudando. Asi chiri kuramba chichirwadza kuti wari kuramba wachindoita kubaya jekiseni munhu wese watora unondobaya jekiseni, munhu wese watora unondobaya jekiseni, kuti jekiseni iro rinei pariba ari kuziva, asi zvinoita kurwadza. Henrietta Rushwaya kwai abatiwa nomhosva kuAnti-Corruption Court, kwai abatiwa nomhosva yokuda kubudisa goridhe munyika zviri pamutemo. Ndikutoshamisika kutoti kohoko wari kureketa kuti abatiwa nomhosva pamwe pese apa anga akatonyarara zvache. Pokare wakabuda masondo mashoma apfuura wachireketa iwo kutoti atakanwa mhosva achiri pemhosva atakanwa. Saka kuti shurari raita sei pariba ari kunzwisisa kana pariba ari kuziva. Tikaiti goramba takaringa kwazvinenge zvichienda kuti zvinenge zvichienda kupi, tinokunyepai ipo zvinenge zvaburika kwai agobenuke zuva rochigumi mwedzi uno kuti apuwe mutongo wache. Tikaiti goringa kuona kuti wachazvitekaidza sei ipapo. Gift Ostalo Sisiziba pabodzipo nevamwe vachewa biyache wariko kubulawayoko wari kubenuka kudaro dzimhosva zuva ramangwana. Wabenuka kudaro dzimhosva zuva ranyasi kuti warekete nyaya yokunzi kwai vagobvarura mapepa okutsvaga rutsigiro hwevamwe oZANU-PF. Paribe zvakadando zvakaitika ndozvavari kureketa. Rekai tigoona kuti ichapedzwa sei. Yandochobvewa mberi nyaya yacho somazuva ese. Ticharamba takaringa hedu kwainoperera. Zuva ramangwana bato roCCC riri kutodanidzira kutoti vanhu ngatiendei toungana pokare kudaro dzimhosva guta reHarare kuitira kutsigira wese wari maMP nomaseneta nomakanzura wakamisiwa basa naiye Chabangu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakadini. Wari kutoda kutoti kuite kuzara zvokutoita kutsikana vanhu chaiko. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvitekaidziwa sei ipapo. Tokunyepai kuti zvinenge zvaburika sei kudareko. Frederick Shawa ari gurukota ramunangarwa rinoringana zvokusahwirana dzimwe nyika agoreketai kutoti iwo wake weZimbabwe wakagoda kunetsa kuramba kutoti Zimbabwe isiwe panozvinoda kukurukuhwa nozuro katomboka nyaya ikaitiwa kaya padandemutande kwaitakaramba kuti Zimbabwe isiwe ipapo panonzi paagenda pachirungu. Saka rekai tigoona kuti zvakabudirira chere kana kuti zvinenge zvidini. Wamwe wari kuona bato roCCC naChamisa wakapfikirwa kunze. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Asi waChamisa wari kuramba wachireketa pabodzipo kutoti musiki anodhakiwa Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Rimwe gweta rinoita kodzero dzevanhu Douglas Kotati nyasi agoita pokare zvakaitiwa naBeatrice Muteti waSondo rapfuura kutekaira ari pachega achiita zvokuratidzira achiti pasi nokupambiwa kwevanhu pachirungu stop abductions. Toramba tichiringa kuona kuti zvinombopera sei. Ubato roZANU-PF kuratidza zvavo kuti ndio wari kutonga
ipapo watoreketa kuti anenge ari bekufara kuti Philip Valerius banda agwesiwa mupolitburo mawo kwaanofanira kuenda kudare dzimhosva nekutoti dare rinoringana zvobumbiro romutemo ndizvo rakanhadziriwa. Ukatoona mbavha iri kureketa iyo kutoti munondibata aba iri kuziya zvairi kureketa. Kwaino vamwe kwaona chirema chiti ngatidzane icho chiri kutemba kumira nomadziro ka, asi izvozvi zvinoita kuhwadza. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei, nokutoti kangoma kaakuriritsa. Wamunyangarwa nyasi wanga wariyo kunzvimbo yeHICC muHarare wari kupa mureketo kune inonzi local authority interaction yokuti kwaikuti wasangane waita katomboka nyaya novakuru womakanzuro ese pasi omunyika medu mese, kubvira makanzuro okumaruwa pabodzipo kusvikira kumakanzuro okumaguta. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei. Watoti iwo makanzuro anofanira kuti aite basa rokuita kuti wanhu waitirwe tusvinu hwii kuti wanhu warambe wachiita kutambura nokutambisiwa njodo nokunetsiwa kuri kuitiwa. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichioneka chere zvavari kureketazvo. Apawo zesa waita zvinogara zvakadando ipapa magetsi makwiriri ayaita kwai kana uchida kutenga magetsi 50 unopana kubhadhara mari inoda kusvika zviuru 20 zvomari yomunyika. Kana ukada 100 ato 42 wakomana. Ukada magetsi 300 uyo wotobata zviuru 300 chaizvo, 300,000 pachirungu. Unobva waona kuti paribe chisvinu kambwa kaasauti, asi izvozvi zvinoita kuvhiringa chaiko. Anonzi Goodwill Mhandu ana makore 20 noribodzi wokudomboshawa kwayapowa makore anosvika 40 noribodzi wokugara mujeri nonyaya yokubhinya pokare nokuponda. Mufanayi uyu henokuti Satani yagomuita sei izvi zvisvinuba izvi. Ipapa ngozi dzaakaparamura ipapa dzicharamba dzichinetsa aidi iye akutopfira hache mujeri, asi vamwe vari kuramba vakaita kuvhiringidziwa nadzo. Rekai tione kuti ichapera muchechere iyoyi. Dai ari mumwe anhadzirisa zvinhu zvichakanaka. Muturi Ncube Nyasi agoreketa iye kutoti mapazi ehurumende ese agoda kunditi ndiwape mari. Kwaiwa wese wagoda mari yomunyika inoita matiririoni 110 trillion Zimbabwean dollars pachirungu. Asi inini ndichandoapa basi isingapfuuri matiririoni 50, 50 trillion pachirungu. Unobva watoona kuti pakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti wachaipedza wakaita sei iyoyi. Tinenge takandoringa tizokunyepai. Brito muurayiridzi wowakomana wobhora woZimbabwe agoisa iye wakomana wanoita 27 kuti wambomire wachiuya koita zvokufunzira kuti wagoona kuti wanokona kuzotamba mutambo ngowapi. Mutambo uchatambiwa musondo riri kuuya iro zuva rochi15 pokare ino zuva rochi12 mumwedzi uno watari waMbudzi kunyika yeRwanda. Tenge chizokunyepai kana wazobuditsa mazita acho chaiwo. Tikaringa dziri kuitika pasi rese muSouth Africa izvezvi wanhu wadoka vari kufara kuti dare guru munyika yoSouth Africa nzvimbo yePretoria ragoreketa iro kutoti zvakaitiwa anogurukota rinoringana zvofundo yepamusoro bulletin Zimbabwe zvokuti amise kusenza kwovakuru chikoro chofundo yepamusoro choUNISA zviriwo pamutemo. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi tiri kutenda izvozvo. Apawo kunyika yeGambia mumwe mukoporo anga aripo ipapo ari kunzi ndiye agoda kutora masimba nochisimba kubva kune mamwe masoja akatorawo masimba nochisimba kwai akutoisiwa zvokutogara mujere makore 12 chaiwo. Musore hache. KuUganda dare guru ikweyo ragoreketa iro kutoti wamwe mukadzi nomurume wekuAmerica ngavagobhadhare mari yochoupenzi inoita zviuru zvokuAmericazvo 28,000 US dollars pachirungu. Kwai wari kuita zvokuvhiringidza wapwere. Kaitigoona kuti zvawachaiburitsa chere mariyo
peno hurumende yavo ndo ichavabhadharira. Regai tigoona. Kukinya izvezvi vanhu vari kuita kuvhiringidza hurumende, vari kuramba zvayakareketa zvokuti kwai vanhu vese vari kushanya munyika. Pokare no vanhu vari kubenhuka kubva kunzokonyika akauya akabata zvinhu zvinokosha kupfuura mari inoita kuAmerica $500 $500 pachirungu, akutofanira kuti abhadhare mari yomutero. Mudiro wakaita dariwo mari mutsvinuba. Regai vanhu varatidzireidi. Tinoramba takaringa kuti ichapedziwa sei. Hondo yewaIsraeri noPalestine iri kuramba ichienderera mberi, asi waIsraeri izvezvi wakutoita kuenderera hawo wachigwarasha vanhu zvisingabvumiwe pamutemo yepasi rese, international law pachirungu. Unobva waita kuona kuti idi waIsraeri wava wane vanhu vanovada kusanganisira naAmerica wavo vanoramba vachindovapapadzira nokufuridzira vachiita havo zvavanoda, asi zvisvinuba zvavari kuita vari kuenda kobhomba nzvimbo dzinogara vanhu vari kupotera. Unobva wazvisaya idi. Regai tigoona kuti ichapedziwa sei. Rimwe zuva zvichafanira kugwisa vamwe. Saudi Arabia yavhiringika ipapa payaburitsiwa kuti kwai ndiyo ichafanira kuti itambirwe mitambo yepasi rese yobhora yoFIFA World Cup yogore ra2034. Chatonetsa ipapa kutoti FIFA inoreketa kuti nyika dzinotambirwa mitambo yebhora dzinofanira dziri kuita zvokuchengetedza kodzero dzavanhu nokudidi. Nokuti ipapa wachazozvireketa sei kuti zviitike iwowo FIFAwo. Ndosaka tati wavhiringika vanhu Saudi Arabia wo. Tione peno mari ndo ichareketa. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei chizokunyepai. Ipapo mabuja aiwa chiitai munhadzirire kwai mvura iri kuuya sondo rino. Monodza magejo miromoyo panhoro dzenyu zviite zvisvinu. Mvura ichingodzikita nemiwo maakubayawo muromo wegejo pasi kuti zviite zvisvinu. Wanoda kuchengetedza nokuchenesa maburiro avo aiwa moita zvibodzi zvoka zviite zvisvinu. Nguva yatakupinda iyi yaita kuningisika zvisvinu. Regai tigoona kuti zvinenge zvipera zvakaita sei. Tiri ipapo. Regai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.